kule kupenya Mungu mone kupenya munyanza mara ziano kara munjimbo sakanaka mukati chime moyo wangu mazaza zene kucheka apopa na muponesi anoche kesa kwese okupenya kwa kanaka kupenye na mumoyo Jesu anopise namo anopenya mumoyo dosi ya kusua kwangu senguha zote kare nifuki zene kutenda mundipende nikutenda mukashusha wembiri uyo magane nikazirira moyo wangu unotenda nemweya unokuma okupenya kwa kanaka kupenye na mumoyo Jesu anopise namo anopenya mumoyo mupone simanditenga ndabawe yunarini kaifu temwenje yese ifuti eyetenzi kukumusha wembiri uyo magane nikazirira moyo wangu unotenda nemweya unokuma okupenya kwa kanaka kupenye na mumoyo Jesu anopise namo anopenya mumoyo okupenya kwa kanaka kupenye na mumoyo Jesu anopise namo anopenya mumoyo Jesu anopise namo anopenya mumoyo Jesu anopise namo anopenya mumoyo Apo pasara vera ndinoenda kumusha uko kufa kunofeka kusafa nichamziva mponesi apo achazouya iye anondigashira kumusha nichamziva apo ndichazomira naye nichamziva nematanzi mumaoko ake ndichazofara kwazvo kuona usu wake nekupenya kwemaziso akewo moyo wangu kumkudza ngerudo roremutsa anondigadzira musha kumsoro nichamziva apo ndichazomira naye nichamziva
mumaoko ake. Ndinotondera avo vadikani vakafa, kuti nerufu tapatsana navo. Apo Jesu ouya navo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Nichamziwa, apo ndichazomira naye. Nichamziwa, neema dzanzi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowi neurombo. Ndichaimba newese rwiyo rwekufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Nichamziwa, apo ndichazomira naye. Nichamziwa, neema dzanzi mumaoko ake. Nichamziwa, apo ndichazomira naye. Nichamziwa, neema dzanzi mumaoko ake. Kazuwayo nawo Mwari, ngatitarisei kubhuku razvakazarirwa 20 verse 11 kusvika pavhesi ya 15. Zvakazarirwa 20 verse 11 kusvika pavhesi ya 15. Toda kuti tiwane mukana kunamata tisati taverenga shoko. Ishe tomutendai potoverenga shoko renyu, tiropafadzei naro. Ngandidzikisirwe imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Revelation 20 verse 11. Ipapo ndakaona vakafa, vaduku nevakuru, vamire pamberi pechigaro choushe, bhuku dzikazarugwa, neimwe bhuku yeupenyu ikazarugwa. Vakafa vakatongwa sezvakanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Gungwa rikabudisa vakafa vakanga vari mariri, norufu neHadesi zvikabudisa vakafa vakanga vari mazviri. Mumwe nemumwe akatongwa sezvaakabata. Ipapo rufu neHadesi zvakakandirwa mudziva romoto, ndirwo rufu rwechipiri. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu, wakakandirwa mudziva romoto. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Rakanyorwa rikadzimwa. Ndomusoro weshoko. Rakanyorwa rikadzimwa. Mukacherechedza ndima yataverenga, inoburitsa pachena kuti pane kuri kunyorwa mazita. Ndinoda kuti nditi muteereri nemutariri wechirongwa, rako rakanyorwa here? Kana kuti rakanyorwa rikadzimwa? Panotori nekambo kanotoimbwa kuti rakanyorwa rikadzimwa. I know kuti zita rako rogona kweririko muvoters roll, but mutsamba yeupenyu ririmo here? Ndinoziva zita rako ririko kupfumvudza. Mutsamba yeupenyu ririmo here? Ndinoziva zita rako ririko kuklinika, riripo kune vanhu vakavaccinatwa, but mutsamba yeupenyu ririmo here? Harina kunyorwa rikadzimwa here mudikanwa? Ndoda kuti uvhunze shamari yako tisataenda kure. Vhunza naye ipapo, harina kunyorwa rikadzimwa here? Rakanyorwa here mutsamba yeupenyu? Hongu, zita rako ririko kwasabhuku. Vari kutaura kuti ichi chiruvi uripo. Ririko kudhibha, zita rako ririko. Ririko kucommand agriculture, zita rako ririko. Ririko kupolitibhiro ririko. Rakanyorwa kusero nekuwadi, ririko zita rako. Ririko kwavidico chairman, ririko mumabhuku epati nekadhi epati. Unaro. My question very simple. Rakanyorwa here mubhuku yeupenyu yekudenga? Kumwe kwese kwakanaka. Kana wakanyorwa kupfumvudza uchapiwa
mainputs epfubvudza zvine profit nokuti uchakohwa. Kana wakanyorwa command uchapiwawo futi mainputs ecommand. But kana usina kunyorwa mubhuku yeupenyu kumwe kwese wakanyorwa, rega ndikutaurire, rinofanirwa kunyorwazve mukana uchiripo. Panapa shoko raMwari rinotitaurira kuti bhuku iri nderani. Revelation 13 verse 8 inoti, and all that dwell upon the earth shall worship him, whose names are not written in the book of life of the Lamb, slain from the foundation of the world. Ibhuku rani kweri? Randi ibhuku regwayana. Au, pane nyaya. Harisi bhuku raJesu. Harisi bhuku raKristo. But ibhuku regwayana. If you check, kuti ndiani ari kunzi gwayana? Teresa. 1 verse 29 ya John inotizvo, the next day John seeth Jesus coming unto him and said, behold the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. Why is it Bible riri kuti ibhuku regwayana risina kushandisa mazita ese aJesu? Jesu ka anonzi mudzi waJese, harisi bhuku remudzi waJese. Jesu ka anonzi ibwere pakona, harisi bhuku reibwere pakona. Jesu anonzi Mwari, harisi bhuku raMwari kai. Jesu anonzi mazita ese yawe Jehovha. Anonzi mwanakomana wemunhu, harisi bhuku remwanakomana wemunhu. Why is it Bible riri not ibhuku regwayana? Pane nyaya ipapa. Zvinoreva kuti bhuku iri rine chekuita nezvakaitiwa negwayana iri. Saka akunzi ibhuku regwayana. Jesu akafa segwayana. Saka vanhu vachaponeswa havanyogwi mubhuku raJesu, havanyogwi mubhuku raMwari, havanyogwi mubhuku rebwe ari Jesu, but vanonyogwa mubhuku regwayana. Why? Because mugwayana mune nyaya. Ibhuku rinotaura sacrifice. Jesu akafa pamuchinjikwa, riri gwayana rakabayiwa kuti wewe neni tigoponeswa. Saka kana ukasanyorwa, ukasaponeswa, ukasapinda mazambara, washora kufa kwaJesu pamuchinjikwa, kuzvipira kwake kuya kuberekwa naMaria akanga asina experience. Akatambura Maria, akashayikwa even pekupinda, akanoberekerwa mudanga. Uri kushora kuzvipira kwedenga kuti rakapa Jesu kuti azokufira pamuchinjikwa. Saka bhuku iri ibhuku regwayana. Why? Ibhuku repamuchinjikwa. Harisi bhuku rekwaya, harisi bhuku rekuparidza, harisi bhuku rine chekuti ende kudzidzisa. Ibhuku resacrifice. Kufa kwaJesu pamuchinjikwa ndokunoita kuti bhuku iri nyogwe. Why? Because harinyogwi neingi yenyika ino, harinyogwi kunyange nezvese zvinganyogwa. Rakanyogwa the blood of Jesus, which shows kuti vachapindamo vanhu vanobvuma kuti vakafigwa naJesu pamuchinjikwa. Who will be written in that book? Ndivanani vachanyorwa mubhuku iroro? Luke chapter 10 verse 20. Here's what Jesus says. Apo vanhu vakanga vainda vaviri vaviri kunoparidza mumusha, vakadzoka nemaripoti. Vakadzoka nemaripoti vakati, Ishe, uyu anoti Ishe, Ishe anoti mirai timbonzwa Bhatoromeo. Wati kuti Bhatoromeo anoti Levi anoti aiwa mirai ndiMateo, mirai ndikupei yangu testimony. Ndokubvawo Judhasi ati Ishe, ndoda kutaura nemi kanzi chingotaurai kamwe chete kanzi kwatainda uku madhimoni angachinzwa patachadzinga. It was first time experience yekuti vanoti buda nezita raJesu, dhimoni robuda. Vakanga vachiti buda nana Judas Iscariot vaitoto buda nezita raJesu, dhimoni robuda. Vana Nicodemus, vakomana vana Demas, vakomana vana Thomas doubting, vekudhauta vaiti buda. Vana Peter, vakomana vemanyawi vaiti buda. Vakomana zvibhagere vana James vaiti buda, dhimoni richibuda. Saka vakava negood news, vakati sheka kubva tichifamba nemi chigariro chedu hasatamboona zvakadaro. Jesu anoti zvamaona izvozvo zvakanaka kwazvo. But teresa what he says in verse 20 of chapter 10. Look, notwithstanding in this rejoice not. Muri kunzwa kachirungu? Notwithstanding in this rejoice not, that the spirits are subject unto you. In other words, Jesu anoti zvinofadza kwazvo
kuti mweya yetsvina iri kuzvisa pasi penyu. Zvakanaka izvo. Actually farai. Hasi kuti musafariba. Ari kuti farai. But he says, but rather rejoice because your names are written in heaven. Manofungidzwa kuti Jesu ari kuti farai kana mazita enyu akanyogwa kudenga. Asi zvari kutaura. Mukatarisa vhesi kutaura kwari kuita. Hasi kureva kuti nyoresai mazita. Regai kufara nokuti madhimoni anzwa. Siyanai nazvezvo. Farai kuti mazita enyu akanyogwa. Asi zviri kutaurwa nevhesi. Ataura kuti farai kuti madhimoni ese anzwa muchitaura imimi akadzingwa. Zvakanaka izvo. But chinofanira kukufadzai. Chinofadza chaicho chaicho kuti mazita enyu imimi ari kudenga izvozvi. Jesu ari kutaura kuti imimi chinofanira kufadzai haasi minana. Munofanira kufadzwa nokuti makanyogwa mazita enyu kudenga. Jesus is confirming that the name of the 12 ari mubhuku yeupenyu. Zviri kutoreva kuti kusanyogwa kwavo kwanga kuri kudzimisa. Ndoda kutoti nditi on this point, tisanyanya kufadzwa neminana, ngatifadzwei nekunyoreswa kwemazita. Vazhinji vedu tinotaura pamusoro pesimba remuprofita wedu kana raapostol kana kuti reumwe mukuru wekuchechi nezvaanoita. Maona paakadai zvikadai stadium yanga yakazara pane mavhu namarara. Fadzwai nazvo. Pachofanira kukufadzai ndechekuti mazita enyu ari mutsamba yeupenyu here kana kuti haamo. Chii chimwe chinonyoresa mazita? I think matoona apa Jesu ari kutaura kuti vanhu vese vanotevera Jesu mazita avo akanyogwa. Kungotevera Jesu kwaunoita nekutumika kunoinda kubasa, zita rako rotonyogwa. Ukangotumika kuita basa raMwari, zita rako rotonyorwa. Kunyange mumiri mako mune mhodzi yekuda kutengesa Jesu, moment yawabvuma kutumwa kuinda kunoparidzira vamwe kuti Jesu wakanaka, madhimoni akatokuhla, nguva iyoyo zita rako ranyorwa. Ndio unotozoridzimisa wega. Chimwe chinonyoresa chi? Filipi 4 verse 3. Here's what Paul writes. Achitaurira kereke yepaFilipi. Anoti, and I entreat thee also, true yoke fellow, help those women which labored with me in the gospel, with Clement also, and with other my fellow laborers, whose names are in the book of life. This is amazing. Yes, Jesus is justified kuti ati kuvadzidzi mazita enyu akanyorwa. But how come Paul ari kutaura futi kuti batsirai madzimai ayo? Oh, come on. Handisede paridza maridzo iyi nhai pano paYouTube. Inonzi batsirai madzimai aya. Yudiana Sindike ndichaiparidza manje manje. Kunonzi madzimai aya nana Clement nevamwe vese mazita avo ari mubhuku of life. This is Paul saying. In other words, ari kuti kana mukaita basa raMwari nekutendeka, Mwari anokunyorai mazita enyu mukati mebhuku yeutsvene. If you are fellow laborers with Christ, mukashanda basa raMwari naJesu, munonyoreka mazita enyu mukati mebhuku yeutsvene. Chii chinodzimisa zita? Ezekiel 18 verse 24. But when the righteous turned away from his righteousness, and committeth iniquity, and doeth according to all the abominations that the wicked man doeth, shall he live? Muvunzo, achararama munhu. The Bible says, all his righteousness that he hath done shall not be mentioned. Pandaiona ndati paita nyaya. Rega ndiverenge ipere. In his trespass that he hath trespassed, and in his sin that he had sinned, in them shall he die. Rega ndipe mucherechedzo.
even uri pachena unoitiwa even pazuva ranhasi. Muchaona kuti munhoroondo yemagamba enyika mune pfungwa kana kuti pane clause inotaura kuti munhu kunzi anzi igamba renyika kana gamba reprovince kana kuti gamba rehondo ndokunge asina kumbobuda mugwara. Ndiri kutaura zvinhu zvatinoziva. Pane vanhu vakawanda vanonzi vaifanira kuinda kana kudeclarewa hero, angava provincial or whatever or national, but neuda kwokuti vakabuda mugwara remusangano havana kudeclarewa. Ndiri kutaura zvinhu zvinozivikanwa public, which shows kuti vanhu vanozoongorora vanoongorora kuti pawafa wafa une status ipi as far as gwara remusangano is concerned. Handisi kutaura nezvepolitics, mandinoda ndikuudzei kuti gwara remusangano waJehovha kuti ugozonzi wave hero of faith ndokunge wafa wakabata pamupendero waJehovha. Inzwai Bhaibheri rataura havazotarisi mafambiro awakaita kudhara kuti akamboenda kuchimoyo, akamboyambuka bhodha akaenda Mozambiki. Aiwa, izvose izvo zvakanaka wakazviita. Unogona kuti ene gumbo ritori artificial rakaguriwa nekuda kwehondo and so forth, but zvawazofa wafa wakatsauka. Ndiri kutaurwa pana Ezekieri kwanzi hazvizoverengi kuti maimboimbisa, hazviverengi kuti makanga muchimbori muprayer band, hazviverengi kuti makambovaka chechi, hazviverengi kuti wanga uri pastor wakamboparidza pachannel yamandara, hazviverengi kuti wakanga uri munhu akaita sei. Pawafira ndo pane ntima, painorira hwamanda ndo pachaonekwa status yeugamba hwako kana kuti uri chigamba. Oh, I want to pray with somebody who are saying, Pastor, I don't want by God's grace kuti ndigozonzi hauchisiri gamba rekumusoro kudenga. Kwanzi ivavo vanodzimwa. Ndoda kuti ndiverenge nemi imwe verse inoita kuti tinyorwe. Inoita kuti tinyorwe. Indai neni kuna Malachi. Malachi chapter 3 verse 16. Ndikakasika kuiwana. Kana ndisina kuiwana ivhesi yamunoziva. Mavhesi awandisa wana waMwari. Ndotoona sekuti mavhesi tiri kuawanza ndo zvandoona ini ari kuwanda because dai kuwanda kwamavhesi kuchiunzawo kutendeuka pane munhu angadai achisara izvino ihopo but kutendeuka kushoma akawanda akadaro. Regai tingoaverenga hedu verse ya 18. Then those who feared the Lord spoke to one another, and the Lord listened and heard them. So a book of remembrance was written before him for those who fear the Lord and who meditate on his name. Oh, this is powerful. Vanotya Jehovha vakataurirana. Ndoda kuti tipindire mubvunzo wekuti ndivanani vanonyorwa. Vanotya Jehovha vakataurirana. And then Jehovha akateerera. Bhuku yerangaridzo ikavhurwa pamberi pake. Ndoda kuti muone process panapa inonzi modus operandi yekuponeswa kwedu kana yekunyorwa kwedu mazita, uronga hwekunyorwa kwemazita. Vanotya Jehovha vakataurirana. What does that mean? Kana munhu aitotya Jehovha vanotaurirana because vanotya Jehovha. Toburitsa pachena kuti mukutya Jehovha hatiregi kutaurirana, tinofanirwa kupota tidzorana. Isu vanotya Jehovha tofanirwa kudzorana. Haikuna kuregera munhu kumudzora uchiti ndewe kuchechi. Ngatidzoranei, ngatitauriranei, ngatiudzanei chokwadi nekudzorana mukati meshoko raMwari. Vanotya Jehovha kureva kuti vanhu vekuchechi vakawana nguva yekutaurirana. Anotaura 10:25. Is it not so? Of Hebrews. Musarega kuungana kwenyu sezvinoita vamwe. Ngatitaurirane tidzorana naMwari. Dzoreka iva muzhira yaJehovha. Iyemi vanotya Mwari wanewo mukana wokutaurirana. Uyu munhu atsauka mumudzore. Saka vanotya Jehovha kana vataurirana denga rinoteerera. Kureva kuti vari kuteerera nhaurirano dzamuri kuita. Hekune kumurega, kumusiya, kumurasha kuti hameno zvake. Tauriranai pane chaitika ichocho.
And then the Bible says, bhuku yekurangaridza, remembrance, yakavhurwa. In other words, mave neruramiro yekuti mungangoponeswa. Muri kuibatai. Kuda kuti kutaurirana kwenyu kwakanaka, akusi, but hausiwo magumo. Munofanirwa manje kuti muchitendeuka. Kana wadzorwa, inzwawo kudzorwa. And then konzi, bhuku yerangaridzo yakanyorwa. What then happened? Nekuda kweavo vanotya Jehovah. Now there is something else here. For those who fear the Lord. The first fear, ndekuti those who feared the Lord spoke one another. In other words, vanotya Jehovah, kureva kuti vanhu vaMwari vari kutaurirana, vari kupanana mazano nekurayirana. And then bhuku yerangaridzo yobva yavhurwa. For those who feared. In other words, ndezvimwe kudzorana, ndezvimwe kudzoreka, ndezvimwe kuzotya Jehovah. What is fearing the Lord? Ngirozi dzakaoneka dzibhuruka pakati pedenga Jona akadziona. Dzanga dzine ivhangeri isingaperi kuti iparidzigwe panyika. Imwe yakati kudiko, yakati ityai Mwari mumurumbidzei nokuti nguva yekutonga kwake yasvika. Namatai iye akasika denga nenyika. This is the key to the fear. The fear of the Lord inoonekwa neworship. Vanotya Mwari, vanotya. But vanotyeiko? Vanonamata Mwari. Which type of God? Akasika denga nenyika. Tomuziva sei kuti akasika? Tinodzokera creation. Chii chakaitika? Namazuva matanhatu Jehovha wakasika denga nenyika, akazorora nerechinomwe. Saka kutya Jehovha kuvamba kwezivo. Kuita sei? Kunamata Mwari akasika denga nenyika. Kubvuma kuti Mwari ndiMwari akasika akazorora. Saka shoko roti panapa, pavakataurirana, Jehovha akanzwa. Ndokubva bhuku yekurangaridzwa ikavhurwa. Ndoda kuti ndinamate nevanhu, ndinamate maminitsi mashanu asara. Ndovhara Bhaibheri. Rakanyorwa rikadzimwa. Ko rako riripo here? Hongu kumwe kwese tariona ririko present. Kuchikoro ririko. Kwese riripo. Tikatogugula tinokuwana paFacebook uripo. But kuna Jehovah ririko here? Zvii zvinonyoresa zita? Iva neshungu nekuponeswa kwako. Number 2, dzoranai pachitema, pachenyu semaKristu. Number 3, indai munoparidzira vamwe vasati vaziva Kristu, kuti zita rako rigowanikwa rakanyorwa. Ndoro ndinamata kuti rangu zita rinyokwe mubhuku yeupenyu, nerako zita rinyokwe kune avo vanoziva kuti rakadzimwa. Handidi kukunyepera. Iwo unotoziva kuti rako harimo. Hazvidi n'anga. Usamire kuti Jesu adzoka uzokuudza. Iwe pachako unotoriziva kuti rangu pasta kutaura chokwadi harimo mubhuku yeupenyu. Kana wakangamwa tingangokurangaridza, ringagopinda seiko nemafambiro ako aya? Harinyoreki. Harinyoreki zita rako. Namata kuti Ishe, write back my name in the book of life. Handidi kuraswa, ndoda kuponeswa. Rinyorei zvakare. By faith ranyorwa mutsamba yeupenyu. Makorokoto mbuya, ayayaya. Mama Sara, makorokoto mbuya. Hazvinei kuti manyora nebhiro kana kuti nepenzera kana kuti pakombiyuta. Makorokoto ranyorwa. By faith ranyorwa. Tauda kungonamata kuti Mwari aramba akaritsitsirira ririmo. Usazoridzimisa netsika dzako dziya dzauda kudzokera kumadhaka. Zvawagezeswa wachena ngarirege rirambe riri mukati mebhuku yeutsvene. Ndakaona Johana achitaura tichipiwa mabwe ane mazita matsva anga akanyogwa pabwe jena. Aigona kuriverenga ndiye muridzi waro. Hey!
I'm waiting for that day. Hakuna munhu achagona kuverenga zita rangu kunze kwangu na Jehovah. What a secret. It shows that name is connected with character. Hakuna munhu achaziva character yangu kunze kwa Jehovah. Neni achafutsira mazita ese enyika ino ondipa zita itsva. Unoda here kuti namate kuti Mwari wachengete zita rako riri mubhuku yeupenyu. Pray with me right now. Baba wokudenga, sekunyora kwaaita achinyora pabepa nekutaipa pakombiyuta, tachikumbira kuti muchiri taipa, not mubepa, but engrave it in your hand by the pen with the ink of the blood of Emmanuel rinobuda in the veins dzake. Nyorai changamira. Tikukumbirai, nyorai. Mama akanyogwa muvhu akatogwa nemhepo. Mama akanyogwa mabhuku haasi kuoneka. Mama akanyogwa mukombiyuta ikakorruptwa nevirus. But vese vanonyorwa in your palm. Hakuna virus ichabvisa zita. Hakuna mhepo ichadzima. Kana mweya isvinga kana Satani hana access to the files yemazita evatsvene achanyorwa. There is no virus ichauya ikoko because akachengetwa ne-antivirus iri the blood of Jesus. Muzita raJesu tanamata. Amen. Baba ngizileta kuwe Mungu msizi wena, ngizisitanga kuwe inga yanga pina, namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula, ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo, konke ukweswela kwami ugcwaliswa yiyo, ngalisiwo ukholwa kwami ivusa amehlo, mangamukeli isipho sami ngiphiliswe ngaso, namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula, namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Is my name written there? Tenzi andinangise fumate pasipo, ninoche makupinda udanga kumsoro, utambaye umambo wenyu kudenga, mundi uzemponesi kutinda kanyorwa, kuziva kutinda kanyorwa, mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa.
kanyorwa igama lami libhaliwe igama lami libhaliwe igama lami igama lami libhaliwe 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 igama lami igama lami libhaliwe igama lami igama lami libhaliwe hey umuzi okhanyayo ozindlu zimhlophe unabangcwele bodwa abangubo zinhle ngeke kwangenalutho olungcolisa zikhona izingelosi eziwulindayo kuziva kuthinda kanyorwa mutsamba yeuphenyu erenda kanyorwa kuziva kuthinda kanyorwa